Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzi nditungamire semwana awonyara tamu Ungayara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzi nditungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa Andichina zororo Dotsamira kunemwika Kandinzwe eimi motiti Dinokuotungamira Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ari kutiisira musign language. Pastor, kwazai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Toda kutenda hurukure yatinayo nhasi ine musoro wenyaya unoti Polluting the Sanctuary Part 5. Tiri kudzidza mubhuku raDaniel, tiri muna Daniel chapter 11. Ndo imwe chiprofita chekupedzisira chakaratidzwa Daniel chapter 11. Pastor, Daniel chapter 11 munogara muchitsanangura ndichikukumbirai kuti muudze vateereri kakusiyana kayakaita nezviprofita zvimwe izvi, because kuna Daniel chapter 2 ndokuya mambo kwaakarota hope yechidhori chiya chaya chakagadzirwa nesimbi 4. Kuna Daniel 7 ndokwakaonekwa mhuka 4 dzaibuda mugungwa, shumba, bere, mbada neimwe yaivhundutsa. Kuna Daniel chapter 8 ndokwakaonekwa gondobwe rakazotungwa nenhongo iya yaive neimwe nyanga dzikatyoka pakabuda 4. Chese ichi chiprofita chairatidzwa Daniel chenhoroondo yenyika ino kusvikira Jesu achinouya. But pa chapter 11 chiprofita chemo chakasiyana zvipi nechimwe chiprofita ichi? Chekuna Daniel 11 hachina mifananidzo. Okay. Semamwe machapter, earlier chapters. Yes. Chinongotaurwa semaitikiro azvaizoita. Asi chaitaurwa nemazwi mashoma-shoma. Kureva kuti nyaya dzacho dzaitaurwa muchidimbu. Right. Tinogona kuona mazwi mashoma-shoma aitaura zvinhu zvakaitika kweperiodhi yakakura. Saka pari kutsanangurwa namufundisi kunzi Daniel 11 inotsanangura nemazwi mashoma kureva kuti inosamaraiza. But yataura zvinhu pamwe zvakakavha periodhi yakakura zviri zvinhu zvikuru. Ndo exactly patopic yatiri kuita yatiri kuti Polluting the Sanctuary Part 5. Takabvira kupart 1 chaiko. Nyaya yacho yekuti Polluting the Sanctuary Pastor. Verengerai vateereri vhesi racho rinotaura kudaro. Imi verenge yenyu neshona Daniel 11 verse 31. Daniel 11 verse 31. Hondo dzichamutswa naye dzichamhura nzvimbo tsvene, iyo nhare. Vachabvisa chipiriso chinopiswa nguva dzose, ndokumutsa chinonyangadza chinoparadza. Saka pari kutaura zvekumhurwa kwenzvimbo tsvene, Polluting the Sanctuary. After kukolapsa kweRoman Empire ndonguva yatiri kudzidzai. Pari kunzi pakazoita kumhurwa kwenzvimbo tsvene. Muri kuona kuti varari kungoti kumhura nzvimbo tsvene, Polluting the Sanctuary, isamari. But muchaona papart 5 yechidzidzo chinechi tiri kuedza kutsvaga kuti zvii zvaiitika musanctuary. Zvakadaro zvekuti tiedze kuona kuti kumhura kwacho kuzvisvibisa kuita sei. Taurai futi kaexample kaya pastor kadzokororo yenyu kwekuti vanhu vaite idea yekuti because sanctuary yaidzidzisa vanhu kuti vazive kuti zano raMwari rekuponesa munhu rinoitwa sei nyaya dzekunamata. Saka nataa kuti kumhura sanctuary kuti pane example yamakambopai yavhiki rapera. Now nyaya yesanctuary tingati
imeseji yanga yanyorwa naMwari. Yes. Kuti vanhu kana vakaverenga vonyatsonzwisisa zvine chekuita nekuponeswa muurongwa hwaMwari pakuponesa vanhu. Yes. Saka pamusoro pezvakanyorwa naMwari izvo pane zvakazoitwa kumeseji yacho zvakuita sokudzimaidza, kukanganisa kuonekwa kwayo. Hazvichanyatsooneka. Pane pamunotaura zvekamwana kaitaura izvo. Raiti zvofanana nekuti pamba pane kamwana kadiki. Mukoma vabva kuchikoro vanyora homework yavo. Yes. Pavabuda panze kamwana kosvikovhurawo. Konyora pamusoro pezvanyorwa namukoma. Asi munongoziva akanyorereke kamwana haanyori zvinooneka. Kachibharabhadza zvekuti ukazovhura wakungoona kutaratara kuya kubharabhadza kwaitwa nekamwana. But homework haichaoneka. Saka pane zvakaitwa pabasa remusanctuary. Izvozvo ndo chiprofita chiri pana Daniel 11 verse 31. Saka ngationei musanctuary kuti makamira sei. Hebrews chapter 8 verse 5. Hebrew 8 pavhesi 5. Ivo vanoshumira mufananidzo nomumvuri wezvokudenga, sezvakarayirwa iye Mozisi oda kuita tabhenekari, nokuti wakati tarira uite zvose nomufananidzo wakaratidzwa mugomo. Saka pavaigadzira sanctuary vaikopa, vaiita uri mufananidzo wesanctuary yakaratidzwa iri kudenga. Kudenga kune sanctuary iriko. Yange yakamira sei sanctuary yavakanzi vagadzirei? Tiverengerei pana Hebrews 9 verse 2 to 4. Hebrew 9 verse 2. Nokuti tabhenekari yaiva yokutanga yakagadzirwa, makanga mune chigadziko chemwenje netafura nezvingwa zvokuratidza, ndipo panonzi patsvene. Zvino mberi kwechidzitiro chechipiri pakanga pane tabhenekari yainzi patsvene-tsvene. Pakanga pane ndiro yendarama yezvinonhuhwira neareka yesungano yakanga yakanamwa nhivi dzose nendarama. Imomo makanga muine hari yendarama yakanga ine mana netsvimbo yaAroni yakadeya kutungira namahwendefa esungano. Right. Saka iye zvineizvi mupart 5 ino yePolluting the Sanctuary tiri kutarisa areka yesungano. Right. Ark of the Covenant. Maybe kandite kuti pamwe vari kugona kuvatanga unzwa chirongwa nhasi vaite idea yesanctuary. Zvazvaya zvakaita mufundisi. Paita unge paruvanze pamba, pastendi imba chayo dzatinoziva, pakafenzwa. Saka waiti uchisvika waitoti ndasvika patabhenekeri pasanctuary. But ruvanze rwese uruyadhi yanga yakakomberedzwa togona kuti sejurawo. But gedhi rekupinda mukati raive kumabvazuva. Saka waitoti uchipinda muyadhi musana wako unenge wakapira kumabvazuva. Wakafuratira mabvazuva. Wakafuratira mabvazuva. Wotofamba mukati meyadhi. Maizoita imba yenge yakagadzirwa ine 2 rooms kana kuti makamuri mairi. Saka dhoo rekupinda futi muimba iyi raive kumabvazuva. Ndo sanctuary. Saka waitopinda futi wakafuratira kumabvazuva. Saka sanctuary yaive ne2 rooms, makamuri mairi. Rumu yawaitanga kupinda, handi muri kundoona mapindira andiri kuita ndakafuratira kumabvazuva kumavirira. Kuruboshwe kwangu inenge iri southern side, kuruboshwe kwaita chigadziko chemwenje. Kurudyi kwangu ndichipinda kamuri yekutanga iyi kwaita tafura yezvingwa zvekuratidzira. Ndangoti fambei mbichana murumu yekutanga iyoyo, ndakatarira kumavira zuoko, ndo paibva paita tafura yekupisira zvinonhuhwira, out of incense. Tichingopedza kaauta ikakako, paibva paita curtain, chidzitiro raikamura manje kuenda imwe rumu. Marumu mairi aikamuraniswa necurtain. Saka pamaverenga imimi ndo pari kunzi kuseri kwecurtain iri kwaive neareka yesungano. Murumu yechipiri inonzi patsvene-tsvene. Rumu yekutanga yainzi holy place, yechipiri yainzi the most holy place. Kureva kuti neshona rumu yekutanga yainzi patsvene, yechipiri yainzi patsvene-tsvene. Chii chaiwanikwa murumu yechipiri? Ndo maiwanikwa areka yesungano. Yenge iine mahwendefa. Dzokorewo pastor, ndoda kungoti vanhu vabate vaite idea yenzvimbo yacho.
tanopinda mukamuri yechipiri. Yes. Yanga iri seri kweketeni. Yes. Imomo ndo makanga muine chibhokisi changa chakagadzirwa. Chibhokisi ichi ndo chaidaidzwa kunzi areka yesungano. Areka yesungano. Mukati macho meareka ndo maiwanikwa matombo aya akanyorwa mitemo naMwari. Pamaverenga kuna Hebrews yangoti mawendefa. Iri kufunga kuti nyaya dzekumashure tiri kudziziva. Saka mawendefa ari kutaurwa wateereri ndo aya anga akanyorwa mitemo ine 10, the 10 commandments. Saka patiri kuti polluting the sanctuary part 5, tiri kuti ngatimbotenderai pasanctuary tiri mu the most holy place, tichiona ark of the covenant kana kuti areka yesungano, toona zvayaireva. Tikaona zvayaireva tochiona kuti chii chakaitika munhoroondo chatingati isusu zvairehwa neareka yesungano zvakabharabhadzwa, zvavhiringidzwa. Tiri kufamba tese handei kuna Exodus chapter 25. Verengai vhesi ya 10 tichisvika pa18 tinechenda mbijana tuone kugadzirwa kwayo. Exodus 25 vhesi ya 10. Ngavaite areka yamatanda omuakashia. Kureba kwayo kunofanira kuva makubiti 2.5, noupamhi hwayo kubiti 1.5, nokukwirira kwayo kubiti 1.5. Unofanira kuifukidza nendarama yakaisvonaka. Uifukidze nechomukati nechokunze. Uite pamusoro payo hata yendarama inoipoteredza. Uivumbire zvindori 4 zvendarama. Uzviise pamakumbo ayo 4. Zvindori 2 zvive parutivi rumwe, nezvindori 2 pano rumwe rutivi. Ngatibatsiranei kunzwa zviri kurehwa nebhaibheri vateereri pakugadzirwa kwebhokisi rakazoiswa mawendefa ema10 commandments. Rakatogadzirwa nemapuranga emaakesiya, ndobva raitwa coating, kukota negold kunze nemukati. Nechepadenga apa paive nechinenge chieji chiri kunze hata icho. But kumasaidhi achona zviri kunzi zvindori izvo pastor. Maringi. Maringi kuitira vateereri vedu vechidiki vanogona kuti zvindori. Paiswa maringi anga akaenda ari 4 kuenda pamasaidhi pemakumbo. Pamasaidhi emakumbo acho 4 paiswa maringi 4. Toda kunzwa kuti zvaive zvei maringi aya dzikai pazasi pamamasira. Vhesi ya 13. Pana Exodus 25 vakuerenga vhesi 13. Uveze matanda omuakashia ndokuafukidza nendarama. Ugopinza matanda iwayo muzvindori 2 panhivi dzeareka kuti areka itakurwe nawo. Matanda anofanira kugara muzvindori zveareka ngaarege kubviswa kwazviri. Zvino unofanira kuisa mukati meareka chipupuriro chandichakupa. Chimbomirai makadaro. Saka maringi aya hanzi basa rawo pakanga pagadzirwa mapango 2. Ekuti rimwe bango raipinda mune imwe ringi ronobuda nemune imwe, rimwe ropinda imwe ringi ronobuda nemwe. Aive mapango ekutakurisa kabhokisi aka. Mapango acho ndobva akotwa futi negold, but abva atsanangurwa zvikanzi mapango iwaya haafane kubviswa mumaringi. Aifanira kugara aripo, aive ekutakurisa kana maakutakura kabhokisi aka. Dzikai pazasi musvike pavhesi 18 ya Exodus 25. Uitewo chifunhiro chokuyananisa nendarama yakaisvonaka. Kureba kwacho makubiti 2.5, noupamhi hwacho kubiti 1.5. Uitewo makerubhi 2 endarama. Uaite nendarama yakapambadzirwa pamiromo 2 yechifunhiro chokuyananisa. Saka vagadzira bhokisi riya nemapango ekutakurisa. Bhaibheri rabva rati yaive purpose yebhokisi kuti paiswe chipupuriro. Chiri kunzi chipupuriro kuna Exodus ndochanzi kuna Hebrews mawendefa. Matombo emitemo ine 10. Matombo emitemo ine 10. Zvikanzi kana mapedza kudaro isairidhi. Ranzi chigaro chenyasha. Chigaro chenyasha, chirungu chine chiti mercy seat. Ridhi raivhara iro rainzi chigaro chenyasha. Hanzi kana mapedza kudaro pakanga pakagadzirwa makerubhi. Mifananidzo yengirozi 2 dzaive dzakatarisana dziri pamusoro peridhi riya. Saka ndo yaitonzi ark of the covenant pastor. Tsanangurai, ingotsanangurai in 30 seconds. Saka taisipa pachena kuti
bhokisi iri rakagadzirwa nematanda. Matanda aya achibva azonamwa adzurudzwa negold. Yes. Right. Saka ndokuiswa reed rakanga rakagadzirwa futi negold. Yes. Ndobva paiswa maringi kumasaidi maipfekerwa matanda ekutakurisa bhokisi irori kana kuti areka iyi. Yes. Mukati meareka iyi maizokwidibirwa neridhu ndo makaiswa mitemo ine 10. Right. Asi ridhi racho rainzi iro chigaro chenyasha. Thank you, Pastor. Mangosira pakuti mapango acho futi anga akadzurudzutwa negold. Ndoda kuti vateereri vaedze kuona kuti chingava chakakosha kudii chinhu ichocho mukunzwa kuchishandiswa kuitwa gold kunongotsimbidzira kuti hameno ukoshi hwaiswa pachinhu ichi naMwari. Saka besides kuti paiswe mahwendefe emitemo ine 10, chii chimwe chaishanda bhokisi iri? Exodus 25 verse 22. Exodus 25 verse ya 22. Yes. Ndipo pandichasongana newe nditaure newe ndiri pamusoro pechifunhiro chokuyananisa, ndiri pakati pamakerubhi maviri ari pamusoro peareka yechipupuriro, ndikuudze zvose zvandichakupa kuti urayire vanhu vaIsraeri. Saka musanctuary, the most holy place, maive neark of the covenant, raive box ratsanangurwa nebhaibheri, maigara mahwendefa mairi angaine mitemo ine 10. Ndo raive basa rebox. Basa rechipiri hanzi ndo yaive meeting place yaMwari, ndo paiburukira Mwari kana aburuka kuti ataure naMozisi kana kuti arida kufamba nevana veIsraeri. Hanzi ndo pandichaburuka ndotaura newe. Isai mune mamwe mashoko kuti kureva kuti Mwari aipota achiuya kuzotaura nevaIsraeri, asi aitaura navo kuburikidza naMozisi. Paanenge achitaura aiburuka osvogara paridhi reareka. Right. Otaura ari ipapo ari pakati pengirozi mbiri dziya dziri kunzi makerubhi. Saka ndo paionekwa glory yake. Vamwe vanenge vachitsanangura vachiti Shekina glory, kubwinya kwake aisvogara paridhi riya iri ari pakati pemakerubhi aya. Otaura ndo yaive nzvimbo yake yekuburukira. Akagara pamusoro pemitemo ine 10. Akagara pamusoro pemitemo ine 10. Saka pastor ndoda timbonzwa kambo, but patiri kuti polluting the sanctuary tisatanzwa kambo, ndoda kuti pfungwa isvike kuateereri kuti panapa pangave pakakosha zvakadii, because takadzidza zvechigadziko chemwenje, tikadzidza tafura yezvingwa, tikadzidza atari yezvinonhuhwira, but apa pari kubva panzi ndo paida kusvogara Mwari. Saka toda kuona kuti zvainyanya kurevei kukosha kwacho zvekuti takuzotarisa munhoroondo yenyika tione kuti ukoshu ndepapi pahwakadzurudzutwa, zvaida kunzi tibate ndepapi pazvakadzimwa. Ameno zviri kujeka. Timbonzwa kambo vateereri. Nawana shamwari yakandida ndisingazivi, akandifuwa nerudo, akandisunga kwari, moyo wangu wasungwa nefundo, rorakasimba, Jesu ndiri wako ini uri wangu narini, ndawana shamwari yo shamwari yakandifira, handi upenyu pachete asi akazvipira, zvendinazvo handi zvangu ndakamuchengetera, moyo simba upenyu zvese zvake narini, ndawana shamwari akapiwa masimba ese kundichengeta munzira ino yenda kudenga, mbiri kupenya
kuti indisimbise ngandirinde ndisewenze pamberi rinozorora ndawana shamwari ine mutsa idine rudo ndimutungamiri kwaye ane zero nesimba kuna iye anondida ndino wana masimba korufurunga kurire ndiriwe wenyu narini. Tomuchingamidza vateereri tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu Polluting the Sanctuary part 5. Tiri kudzidza tiri mukati the most holy place yesanctuary yaive kamuri yechipiri maiwanikwa box kana kuti Ark of the Covenant ranga ririmo rakagadzirwa negold. Raive basa rebox iri nderei pastor? Tanzwa muchikamu chapfuura kuti ndo paiburukira Mwari achiuya kusvikotaura nevaIsraeri kuburikidza naMozisi. Aisvokogara paridhi reake ndo rainzi chigaro chenyasha, ndo paaigara ipapo. Asi paanenge akagara pasi pacho peridhiri ndo panga muine miteve ine gumi. Right. Saka ndo yaive Ark of the Covenant, ndo mawendefaya zvatauda kuti tichiita pastor. Right. Toda kuti because tiri kuteedza zvinhu zvaive musanctuary toona zvazvaireva. Right. Tozoona kuti zvazvaireva nekukosha kwacho ndepapi munhoroondo pari kuratidza kuti zvakabharabhadzwa, zvakavhiringidzwa. Saka zvatodaita toda kumboteedza iyo areka chete. Okay. Tongotsvaga zvishoma mubhaibheri timboona payaitaurwa nezvayo kuti zvinhu zvacho zvinenge zviri zvii zviri kutaurwa. Ameno manzwa here maitiro atiri kuita? Ndo zvatakabvira chitaura kuti tinotarisa chinhu chimwe nechimwe chepanzvimbo tsvene, kashandiro kachaiita, zvachainongedzera, zvachaidzidzisa. Tinoona kuti pane here pazvakavhiringidzwa zvekuti zvaivavarirwa nechinhu ichocho hazvichajeka. Very good. Toda kutenda. Handei pana Numbers 10 verse 33 verse 35 na 36. Numbers 10 verse 33. Zvino vakasimuka pagomo raJehovha vakafamba mazuva 3. Areka yesungano yaJehovha ikavatungamirira mazuva 3 kuvatsvakira pokuzorora. Zvino areka yakati yasimuka, Mozisi akati, simukai Jehovha, vavengi venyu ngavaparadzwe, navanokuvengai ngavatize pamberi penyu. Zvino pakuzorora kwayo akati, dzokai Jehovha kuzviuru 10 zvezviuru zvavaIsraeri. Rwendo rwavaifamba murenje rune zvakaipa zvakaitika parwuri, but apa panonakidzapo. Hanzi pavaifamba murenje nebhaibheri pane zvaiitika munozviziva imimi kuti pane gore raivatungamira padenga. Gore iroro paraifamba zvaiitika zviri coordinated nevaprista vaitakura areka yenge ine mitemo ine 10. Saka chaitanga kufamba iareka, vanhu votanga kutora mikwende yavo vachifamba rwendo ruya rwemurenje. Saka pavaisimuka areka iya yangosimudzwa, ndo pari kunzi Mozisi aibva adedzera kuti simukai Jehovha, vavengi venyu ngavatize. Saka kana vafamba nzendo dzavo dzese dziya vaakusvika pavaakumbokemba, areka iya painenge yakatakurwa yaakugadzikwa manje, hanzi Mozisi aibva ati dzokai Jehovha, dzokai mugari pakati pa. Saka kwandiri pandaiverenga nyaya pastor, zviri kuita kunge zvinonzika Mozisi paaiona arekai kana kuti bhaibheri paraiona arekai raitoona paripo pana Mwari. Ndo zvandangoona. Ameno kuti mimi muri kuona sei vateereri, hatiendei pane imwe pfungwa futi. Saka kana arekai payaisimuka yonzi
vavengi ngavatize. Zviri kuita kunge ndo yaitungamirira vanhu kwekuenda, sekunge zvinonzi vangangorasika. Payaive ndo paive naJehovha. Saka mukaenda kwaisiri marasika. Yeti tikuzwa kuti zvaive muareka mahwendefa ane mitemo ine 10. Imbonzwa ikapfungwa kacho kachitaurwa namapisarema 119 vhesi ya 19. Mapisarema 119 vhesi 19. Nokuti ndiri mutorwa panyika, regai kundivanzira mirayiro yenyu. Zviri kuita sekunge patiri kurarama panyika nhasi vateereri. We are strangers, ndo zvainotaura nechirungu. Kureva kuti tinogona kurasika rodhi yekufamba nayo. Saka mapisarema ari kuti tisarasike rodhi yekufamba nayo zvatiri vatorwa kuna hakusi kwedu panyika pano. Kuti tigone kuwana guidance, mapisarema yabva yati Mwari musativanzire mitemo yenyu. Iri kunobatana nepfungwa iyo paisimuka areka murenje kuti iyo ndo yaitoziva kwekutungamira vanhu voteera. Saka even nhasi zviri kunzi tiri vatorwa panyika inoyi kuti tigone kuita rwendo rwedu zvakanaka panoda mitemo yaMwari. Pakajeka kana yotigaidha. Hatiwonei pamwe futi handei ezvinokubhuku raJoshua pastor. Joshua 3 verengai vhesi 3 vhesi 11 nevhesi 13. Joshua 3 vhesi 3. Vakarayira vanhu vachiti, kana muchiona areka yesungano yaJehovha Mwari wenyu navaprista vaRevhi voitakura, munofanira kusimuka pamugere nokuitevera. Vhesi 11. Tarirai, areka yesungano yaShe wenyika yose inokutungamirai pakuyambuka Jorodhani. Zvino kana tsoka dzavaprista vanotakura areka yaJehovha Ishe wenyika yose dzichitsika mumvura yaJorodhani, mvura yaJorodhani ichagurwa. Iyo mvura inobva kumusoro ichamira ikaita murwi mukuru. Vanga vapedza 40 years murenje vakuyambuka Jordan kuti vapinde muKenani. Ndobva vaudzwa kunzi hatida anongotanga kusimuka. Chinokutungamirirai areka yaJehovha. Patiri kuramba ichiti areka pastor ka. Ndoda kuedza kuti kuvateereri vasakanganwa kuti muareka maive nei. Ndomanga muine mitemo ine 10. But inini patiri kudzidza ka hatinoda kuramba ndichidzokora kuti mitemo ine 10 mitemo ine 10. Pandoda kuti vateereri vabva vazvibata. Kuti purpose yeareka kwaive kutakura mitemo ine chi? Mitemo ine 10. Saka yanzi areka ndo yaivatungamira. Saka zvakaitika kuti payakatakurwa nevaprista vachisvika pana Jordan yaitwa nguva yezhizha. Rwizi rwakazara. But pavakangosvika tsoka dzavo dzichiguma mvura, mvura yakamira kufamba. Zviri kuitwa neareka izvi. Zvinhu zviri kutaurwa nezveameno mune chekutaura here. Apa tikati areka hatitoda kuti pfungwa dzevanhu dziti chibhokisi ndo chaizviita. Nekuti ndo paitove naMwari. Aiwa, ndiri kukunzwa but ndiri kutya kutika kune vateereri vanobva vafunga kuti ndisi toda kuchovhera nyaya uku, but kune vatanga nesu vari kutozvibata zvamuri kutaura kuti zvechiwa 1 ndo paive naMwari, 2 mubhokisi maive nemitemo ine 10. But ndoda kuti vanhu vatange vamboona kukosha kwaye kwakangoita iyo nyaya iyoyo yebhokisi iroro tozoitambanudza kumberi zvechiwa mvura yakamira. Handei pamberi pana Joshua 6 vakrosa Jordan vhesi 2 kusvika pa4. Joshua 6 vhesi ya 2. Zvino Jehovha akati kuna Joshua, tarira ndakapa mumaoko ako Jeriko namambo waro navarume varo vane simba noumhare. Munofanira kukomba guta, imi varume vose vehondo, mupoteredze guta kamwe chete. Unofanira kuita saizvozvo mazuva 6. Vaprista vanomwe vanofanira kufamba pamberi peareka vakabata hwamanda nomwe dzenyanga dzamakondopo. Nomusi wechidomwe munofanira kupoteredza guta kanomwe, vaprista vachiridza hwamanda. Kuparadzwa kwakaita Jeriko vateereri. Vanhu vaitenderera Jeriko, but chaiitika pa ndechekuti areka yaMwari yakatakurwa ndo yaitenderera. Vaprista vazotaurwa vanomwe avo vaingoridza mabhosvo pamberi peareka. Imi munoziva kuparara kwakaita Jeriko. Masvingo ayo zijurahora here matombo akapamhama rakadonha rega. Saka chandangoti tiverenge ndima iyi kuti muasosiete kuti shuwa guta kuparara nebhokisi here rine mitemo ine 10. Ndopa ndoda ngoti zvibatwe nevateereri. Handei pamberi. 1 Samuel chapter 4
verse 3 to 6. 1 Samuel 4 vhesi ya 3. Zvino vanhu vakati vasvika kumisasa, vakuru vaIsraeri vakati, Jehovha wakatirovereiko nhasi pamberi pavaFiristia? Endei titore areka yesungano yaJehovha paShiro, ivuye pakati pedu tirwire pamaoko avavengi vedu. Naizvozvo vanhu vakatuma nhume Shiro kundotora pareka yesungano yaJehovha wehondo, ugere pamusoro pamakerubhi. Vanakomana vaviri vaEri, Hofini naFiniasi, vakanga varipo paareka yesungano yaMwari. VaFiristia vanga vakunda vaIsraeri. VaIsraeri vakati, vaFiristia vada kutijairira. Havazive here kuti tine bhokisi redu. Because vaIsraeri vaiziva kuti bhokisi riya rakambomisa mvura yaJordani. Vaiziva kuti bhokisi iroro pane zvakaitika, masvingo eJeriko akadii? Akakoromoka. Saka kwavari vaIsraeri vaingoona riri bhokisi. Ndokusiyana kwavari kuita nekufamba kwatiri kuita chidzidzo. Saka vaitakura bhokisi racho musi uyu vaive vakomana vaiita zvakaipa. Avo vataurwa kunzi Hofini naFiniasi. Ndobva vanotora bhokisi reareka yesungano kuti ivarwire hondo. But vakakundwa hondo yepasta. Areka iya ikatorwa nevaFiristia. Handei pamberi. 1 Samuel chapter 5 verengai verse 2 kusvika pana 6. 1 Samuel 5 kubva pavhesi 2. VaFiristia vakatora areka yaMwari vakaiisa mumba maDhagoni, vakaigadzika kurutivi rwaDhagoni. Zvino veAshidhodhi vakati vachimuka mangwanani, vonei Dhagoni wawira pasi nechiso pamberi peareka yaJehovha. Vakatora Dhagoni vakamugadzikazve panzvimbo yake. Zvino vakati vachimuka mangwanani, vonei Dhagoni wawira pasi nechiso pamberi peareka yaJehovha. Nomusoro waDhagoni nezvanza zvamaoko ake ose maviri zvakanga zvavhunika, zviri pachikumbaridzo chomukova. Dhagoni wakanga asarirwa nomuviri woga. Saka vaprista vaDhagoni navose vanopinda mumba maDhagoni havatsiki pachikumbaridzo chaDhagoni paAshidhodhi kusvikira nhasi. Asi ruoko rwaJehovha rwakatambudza veAshidhodhi akavaparadza nokuvarova namamota, ivo veAshidhodhi nenyika yavo. Saka areka yesungano yatorwa nevaFiristia. Vakaenda nayo kuguta ravo rainzi Ashdod. Right. Saka zvaitika kare maiti mukawina hondo, maiti Mwari wedu akurira Mwari wavo. Saka pavakatora areka yesungano, vaiti Mwari wokwaIsraeri akundwa naDhagoni Mwari wedu. Saka maifana kubva mazenda naMwari akundwa uya, sekunge present kuna mambo wenyahwina hondo. Saka vakabva vatora areka yesungano kwakuisa mutemberi maDhagoni, paive nechimufananidzo chaDhagoni. Saka mangwana pavakanovhura dhoo muchitemberi chiya, ndobva vaona chidhori chavo Dhagoni chadonha pasi. Ndobva vachimutsa. Mangwana futi ndobva vaona chadonha, this time chatodimbuka nemaoko chisisina. Hanzi ndobva zvavanetsa kuti hanzi vachizotarisa kudai vaone guta rese raakuparadzwa, ruoko rwaJehovha ruri kuvatambudza. Ndobva vaona kuti areka yaina kumira zvakanaka. Ukazoverenga pamberi pastor, hanzi vakaitora ndobva vaendesa kune rimwe guta ravo rainzi Gathi. Shona inoti Gati. Hanzi veGati vakati ngariuye kuno bhokisi iroro. Hanzi ndobva vaita mamota. Varume vese vaiskodongorera mubhokisi riya. Hanzi veGati vakati hatingagare neareka iyi, ngaibve panoende kuEkroni, rimwe guta futi revaFiristia. Hanzi veEkroni manje hanzi vakaridza mbere kuchema chaiko kuti muda kutiparadzanisa. Hanzi ndobva vazoita zano zvikanzi kana kuri kwekuti Mwari wokwaIsraeri ndiye atitambudza, ngatiite experiment. Hatitorei mombe dzisati dzambobopwa, ende dziri mombe dzehadzi mhou. Titore mhou dzinotori nevana dziri kuyamwisa dzine mhuru, todzibopa, togadzira ngoro nyowani, toisa nemapresents egold ekuratidza kuti takutadzirai Mwari, toisa areka mungoro. Kana taisa mungoro, mombe dzikagona kufamba pangoro idzo dziri dzisina kumbobopwa, dzogona kusiya mhuru mudanga dzisina kuyamwisa mhuru, mombe dzisina kutinwa nemunhu dzikangotora nzira inoenda kwaIsraeri, toziva kuti ndiMwari wokwaIsraeri. Hanzi ndo zvakaitika. Ndoda kuti tingotenderera panyaya yeareka. Pekupedzisira handei pana vaKoronike. Ndoda kuti muzosamaraiza zvatadzidza apa. VaKoronike wokutanga 13 vhesi ya 6 to 10.
1 Vakoronike 13 verse 6 to 10. David akakwira iye navaIsraeri vose vakaenda Bhaara, ndiro Kiriati Jearimi, raiva raJudha, kuzotora paareka yaMwari iye Jehovha ugere pamusoro pamakerubhi pavanonamata zita rake. Vakatakura areka yaMwari pangoro itsva vakaibvisa paimba yaAbhinadhabhi. Uza naAhio vakafambisa ngoro. Dhavhidhi navaIsraeri vose vakatamba pamberi paMwari nesimba ravo rose, nenziyo nembira nemitengeranwa nengoma namakandira nehwamanda. Zvino vakati vachisvika paburiro raKidhoni, Uza akatambanudza ruoko rwake kuti abate areka, nokuti nzombe dzakanga dzogumburwa. Kutsamwa kwaJehovha kukamukira Uza, akamuuraya nokuti wakatambanudza ruoko rwake kuti abate areka, akafirapo pamberi paMwari. Pataona areka ichigadzirwa yanga ine mapoo mairi aifana kubatwa iyo isingabatwe. Ndo zvaidiwa naMwari. Achiradza ukoshi hwenge uine mavhu endefa ane mitemo ine 10 iri mukati. Uza akavhiringa akafira ipapo. Tisatanzwa kambo pastor. Patangoverenga maincidents aya ari kutsanangurazve areka yesungano iyi. Zvii zvamabata? Apa pari kubuditsa kuti areka payaifamba yaisangova chibhokisi nje. Right. Yaive nemitemo ine 10. Mwari ainge ari pairi. Yes. Kuratidza kuti aikoshesa macontents ebhokisi iri. Thank you. Saka airiperekedza. Asi pakufamba kwaaiita aitora vanhu nechiyero chekunzwisisa nekuziva kwavo. Yes. Because vaFiristia pavaibata areka haana kuvauraya. Yes. Vairwara voita mamota voita sei, kwete nekuti vaibata, asi kungovaratidza bedzi kuti handigare kunoku. But vaIsraeri Uza paakabata areka, zvisiri izvo zvakanga zvarayirwa kuti ndo mabatirwo aifanira kuita, akabva angofa kawai. Maybe tichinonzwa kamboatereri. Question yandingatokusiyirai ndeyekuti muri kukoshesawo here macontents eareka sekukosheswa kwazvaiitwa naMwari. Maybe ndo chidzidzo chekuti tizeye kuti kukosheswa kwaita macontents aya ndo kwatiri kuitawo here. Iye zvino ngatimbonzwa kambo. Tiri pachidzidzo Polluting the Sanctuary part 5. Chinjiko, anetsi
tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu. Polluting the Sanctuary part 5. Tiri kutarisa areka yesungano, Ark of the Covenant, yaiwanikwa pasanctuary mukamuri yechipiri yainzi the most holy place. Taona kuti Mwari vaiperekedza areka kwese kwayaienda, and Mwari vaikoshesa macontents aiwanikwa mukati meareka iyi. Saka tiri kuti polluting the sanctuary past, taona kukosheswa kwaiita macontents emuareka naMwari. Kana macontents tiri kureva mitemo ine gumi yaive mukati, makoshesera yaiita. Saka ndo patinoda kutenderera kuchiona mitemo ine gumi. Tiri kudarirei? Patiri kuti polluting the sanctuary, chiprofita chataurwa naDaniel 11 verse 31, chiri kuti tikaona ukoshe hwema10 commandments aya, nekukosheswa kwaaita naMwari, kwekuti vanhu vaiita mamota, ana Uza vakada kubata vobva vafira ipapo, toona kuti chii chakazoitika munhoroondo chekuti pamwe ukoshu hwakarerutswa. Zvinobva zvatigaidha sevatendi kuziva conduct yatinofanira kuita in relationship nema10 commandments. Mapabataka. Saka muri kuti mimi kana taona munhoroondo zvakaitwa kumitemo iyi, yes, ndozvotiburitsira kuti ndo kasvibisirwo kakaitwa nzvimbo tsvene. Exactly. Isusu tochenjerera kuti hatidaro, because Daniel 11:31 yasamaraiza bedzungoti nzvimbo tsvene ichamurwa. Saka zvese zvaiitwa pasanctuary zvainongedzera zviri Mwari pakuponesa vanhu, zvonongedzera zvinokosheswa naMwari. Saka patiri kudzidza Ark of the Covenant, tatoona kuti Mwari vaiikoshesa kubvira magadzirwo ayo pachiiswa gold nemapango egold. Toona kuperekedza kwavaiita, vaida kuirerutsa vobva vafira ipapo, vamwe vachiita mamota. Saka toda kuti tichiona macontents iwayo, mahwendefa mairaya. Ndo patinoda kutangira Exodus 31 verse 18. Exodus 31 verse 18. Zvino akati apedza kutaura naMozisi pagomo reSinai, akamupa mahwendefa maviri echipupuriro, mahwendefa amabwe akanga akanyorwa nomunwe waMwari. Saka sanctuary yapedza kutsanangurwa kuna Mozisi kuti inovakwa sei. Mozisi akuburuka mugomo atsanangurwa kuti ichi munochigadzira so. Material imwe yese yekuvakisa sanctuary vaifana kuitsvaga pakati pavo. Pazvinhu zvese zvesanctuary chinhu 1 bedzi chisina kugadzirwa naMozisi, mahwendefa ema10 commandments. Mozisi akatoita ekusvitswa naMwari mugomo, ndobva akuburuka nawo mugomo. Exodus 32 verse 15 to 19. Exodus 32 verse 15. Zvino Mozisi akatendeuka akaburuka pagomo ana mahwendefa maviri echipupuriro muruoko rwake. Mahwendefa akanga akanyorwa nhevi dzawo dzose akanga akanyorwa seri neseri. Mahwendefa iwayo rakanga riri basa raMwari, norunyoro rwakanga ruri runyoro rwaMwari, rwakanga rwakatemwa pamahwendefa. Zvino Joshua akati achinzwa mheremhere yavanhu vanopururudza, akati kuna Mozisi, kune mheremhere yokurwa kumisasa. Iye akati, haazi manzwe avanhu vanodanidzira pakukunda kwavo kana manzwe avanhu vanodanidzira pakukundwa kwavo, asi ndinonzwa mheremhere yavanhu vanoimba. Masvika pa 19 verse 19. Zvino wakati aswedera kumisasa akaona mhuru nokutamba. Ipapo shungu dzaMozisi dzikamuka, akakanda mahwendefa aiva mumaoko ake pasi, akaaputsa mujinga megomo. Mapanzwo kavateereri panzi mahwendefa aya raive basa raMwari. Zvikanzi nerunyoro rwaive pamahwendefa rwaive runyoro rwaMwari. Kuti pastor, kureva kuti mahwendefa aya anga asina kunyorwa nemunhu, right? Kana achinzi raive basa raMwari, ndiMwari akaagadzira, ndiMwari akanyora. Zvese zvakanyorwa ipapo, hapana kana 1 chakanyorwa naMozisi. Saka ndine ndiri correct here ndikati ma10 commandments hausi murayiro waMozisi? Aiwa, hausi murayiro waMozisi, murayiro waMwari. Saka akapunzika mahwendefa aya, Mozisi atsamwa achiona vanhu vachitamba pachimuro. Exodus 34 verse 1 neverse 29. 34 verse 1. Zvino Jehovha akati kuna Mozisi, zvive zere
mahwendefa maviri amabwe akafanana nowokutanga, kuti ndinyore pamahwendefa mashoko aya akanga ari pamahwendefa okutanga awakaputsa. Verse 29. Zvino Mozisi akati achiburuka pagomo reSinai, Mozisi akabata mahwendefa maviri echipupuriro mumaoko ake. Mozisi wakanga asingazivi achiburuka pagomo kuti ganda rechiso chake rakanga richibwinya zvaakanga ataura naye. Saka paiburuka Mozisi pechipiri apo apunza mitemo, akanzi kwira futi mugomo, gadzira imwe seti yemahwendefa uye nawo mugomo ndinyore futi, fanika zvandaenda kanyora pane kutanga. Saka ma10 commandments anga akanyorwa pa2 tables of stone ndo akadzokororwa futi naMwari. NdiMwari pachake akanonyora futi. Runyoro rwaMwari ndiye akanyora nemunwe wake. Saka akareplacewa iwayayo. Akazosvike here mahwendefa yakuti apinde muareka, mubhokisi muya. Because taona achidzika nawo apunzika. Vanzi uya futi ndobva kwanyorwa mamwe. Akazosvike here muareka yatati chidzidza iya. Pana Exodus 40 manje. Verengai verse 17 to 21. Exodus 40 verse 17. Tabhenekeri ikamiswa nomwedzi wokutanga wegore rechipiri nomusi wokutanga womwedzi. Mozisi akamisa tabhenekeri, akaisa zvigadziko zvayo, akamisa mapuranga ayo, akaisa mbariro dzayo nokumisa mbiru dzayo. Akawarira tende pamusoro petabhenekeri, akaisa chifukidzo chetende pamusoro payo, sezvakanga zvarayirwa Mozisi naJehovha. Akatora chipupuriro akachiisa maareka, akapinza matanda paareka, akaisa chifunhiro chokuyananisa pamusoro peareka, akapinza areka mutabhenekari, akarembedza chidzitiro chokudzitira nacho, akadzitira areka yechipupuriro sezvakanga zvarayirwa Mozisi naJehovha. Saka vapedza kugadzira sanctuary, vaita zvese mawalls aitwa dzimba dziya dzagadzirwa. Chaakatanga kutoita Mozisi kutora mahwendefa ema10 commandments, kwakuaisa muareka, kwakutora areka iya, kwakuisa mu the most holy place, kwakubva avhara neketeni. Saka zveshuwa mitemo ine 10 yakapinda imomo. Saka pastor chinyatsobata yapo manje. Patiri kuti polluting the sanctuary, tiri kuti kukosheswa kwemitemo ine 10 naMwari. Sezvataona kuti vaida kupoluta vevaFiristia vairohwa nemamota. Vana Uza pavaida kupoluta, kudzonyongedza, kurerutsa zvinhu zvinokosheswa naMwari kudaro, vaibva vafira ipapo. Toda kuti tichienda mberi, tangotora maexamples eCold Testament kuti vaida kurerutsa sanctuary vaifa kana kukwadzwa. Tauda kuchiona kuti Jesu paakauya haaza akasikoirerutsa here mitemo ine 10 iye ari Jesu. Because chiprofita chaDaniel 11:31 bata ichini chaterera chiri kunotaura period Jesu atofa aenda kudenga, Roman Empire yatoparara. Chiprofita chiri kunongedzera kuti pachaita kumhurwa kwesanctuary, kureva kuti pachaita kakurerutswa kema10 commandments aya. Zviri kutotaurwa Jesu atofa panyika atoenda kudenga. But tisataenda period iyoyo, toda kutedza period yacho yese kuti iye Jesu achiri panyika. Hapaziripo here pakatotangira kurerutsa mitemo ine 10. Endai pana Mateo. Ameno kuti muri kunzwa mawira andiri kuti Mwari kutestamende yekare aikoshesa ma10 commandments chero nepaaigara. Zvakadaro zvekuti zvakatokonzera kufiwa. Saka muti mimi ngatiteerei nhoroondo tione kuti kubva ikokoko hapana here Mwari paakazoita kanenge kakurerutsa mitemo ine 10. Because kana paripoka Mwari haagoni kuzotaura sechinhu chakaipa pachiprofita kuti nzvimbo tsvene yangu icharerutswa akuudza vemazuva ekupedzisira iye achizake kare kuti pakauya Jesu zvakabva zvarerutswa. Hani mazvonaka kuti because pane danger pastor ndepekuti kana Mwari aidaro kune vanorerutsa, tikaona munhoroondo pasina pazvakachinja, kureva kuti panenge paine njodzi kune vari kurerutsa nhasi. Matthew 5 verse 17 to 19. Mateo 5 verse 17. Musafunga kuti ndakauya kuparadza murayiro kana vaprofita. Handina kuuya kuparadza asi kuzadzisa.
nokuti zviro kwazvo ndinoti kwamuri, kusvikira denga napasi zvichipfuura, yota imwe kana tsanga imwe yomurayiro hazvingatongopfuuri zvisati zvaitika zvose. Naizvozvo ani nani unoputsa mumwe wemirayiro miduku iyi akadzidzisa vanhu kuita saizvozvo uchanzi muduku muushe hwokudenga, asi unoiita akaidzidzisa uchanzi mukuru muushe hwokudenga. Saka Jesu ndo chinhu chaakabva akurumidza kutaura. Ukatarisa paari kutaura mashoko aya, Bhaibheri rinototi maridzo yaJesu pagomo. Ndo chinhu chaakakurumidza kuudza vanhu kuti handina kuuya kuzorerutsa mitemo, ndatouya kuizadzisa. Pakaita pakati penyu anodzidzisa vanhu kurerutsa mitemo, achanzi muduku muushe hwaMwari. Zvinorevei kuti muduku? Kunzi muduku muushe hwaMwari kureva kuti hausi uduku hwekupiwa chikundya chepasi arimo muumambo aiyo, asi kutotadza kupinda. Autopinde. Wareruka, waita mudiki, watokuta zvachese. Saka Jesu haana kurerutsa mitemo iyi. But pastor, areka yaigara musanctuary, makazopesera mamutemberi yaipa Jerusalem. Mugore raAD 70 temberi yakaparadzwa. Ndakamboedza kutsvaga kuhistory nekwakadaro zvinotaurwa zvakasiyana about areka iyi, zvekuti hakuna ari kunyatsoziva pairi. Hazvibva zvareva here kuti yakabva yareruka? Saka chinhu chandakaona manje, because kwamuri wateera munogona kubva matoti heka yakazoenda kupi? Saka kureva kuti ndofunga hasina basa. Inini chinondinyaradza chinoita ndisanyanyotsvage kuti yakaenda kupi. Ndakabva ndaziva kuti yaive panyika yaive kopi. Waive mufananidzo. Waive mufananidzo. Saka kopi ndo yakarasika pastor. Original iriko kudenga. Verengai pana zvakazarurwa 11 verse 19. Zvakazarurwa 11 pa 19. Yes. Ipapo temberi yaMwari iri kudenga yakazarurwa, areka yesungano ikaonekwa mutemberi yake. Ipapo kwakavapo mheni namanzwi nokutinhira nokudengenyeka kwenyika nechimvuramabwe chikuru. Saka we should not be worried kuti yaive panyika iri kupi, because original ichiriko kusanctuary yekudenga. Ndo zvairi. Saka Mwari paari kutoti achitaura nesu mazuva ano achiti tisarerutse mitemo ine guni, ari kutoziva kuti iyi yaive panyika isazikanwa kuti iri kupi. Mitemo original copy iriko kudenga. Saka patiri kuti polluting the sanctuary, chii chakaitika pastor? Munhoroondo, nguva yemadhark ages, tauda kunopinda kwairi. Nyengarei kuti Bhaibheri ranga risanyanyoerengwa. Mitemo ine kukosha kwayaitwa naMwari kwakarerutswa nechechi. Ndoziva zviri kunotaurwa kuna Daniel 7. Verengai kana muinayo Daniel 7, I think verse 25. Verse ya 25. Iverengei. Daniel 7:25. Uchataura mashoko okumhura okumusoro-soro. Uchaparadza vatsvene, uye uchatsvaka mano okushandura nguva nemirayiro. Ivo vachaiswa mumaoko ake kusvikira nguva imwe nedzimwe nguva nehafu yenguva. Takambodzidza ndimai vateereri zvakatoitika munhoroondo yechechi kumadhark ages kuti mitemo ine gumi yakachinjwa nechechi. Mutemo wechipiri unorambidza vanhu kunamata vachishandisa zvifananidzo wakashandurwa zvikatanga kutenderwa kunamata pamberi pezvifananidzo zvidhori. Mutemo wechi4 unokurudzira vanhu kuti vayeuke Mwari samusiki kuburikidza nekuchengeta zuva rechinomwe revhiki sesabata yaMwari, wakachinjwa zvakare. Vanhu vakatanga kukoshesa musi wesvondo, zuva rekutanga revhiki. Kwese uku kurerutsa kwaive kusvibiswa kwenzvimbo tsvene zvinokosheswa naMwari zvakasvika pakurerutswa nechechi. Chimwe chakaitika pastor, mitemo yacho yakachitotanga futi kunzi haina basa. Izvo zvinotaurika chero mazuva ano. Vatendi vazhinji vanoti mitemo haina basa kana wangotenda muna Jesu. Saka kurerutsa, kudzonyongedza. Raive zano raMwari nderekuti vanhu vakaona maideals zvinodiwa naMwari pamutendi, munhu akakundikana kuichengeta, nekuti munhu haana simba rekuichengeta, aifana kubva amhanya kuna Jesu opiwa simba rekuichengeta. Ndo inonobatsira kuti uku kutadza, uhu upombwe, uku kuba. Saka pane kutaurika kuri pavatendi. Vatendi pavanotaura nyaya havazoti yakatotangira mumadhark ages, zvakonzerwa nechechi yakachinja mitemo, kutaurika kwekuti mitemo haina basa. Hatisisiri pasi pemitemo, taapasi penyasha.
Saka zvinhu zvinotaurika, but chiprofita chiri kuisa pachena vateereri kuti kusvibiswa kwenzvimbo tsvene. Saka kutotaura kuti mutemo hausisina basa kutosvibisa nzvimbo tsvene, kurerutsa zvitsvene zvaMwari. Maybe mapinduro andingaite pastor nguva dzedu dzafamba. Zvidzidzo izvi kumashure takambozviita. Vamwe vobva vati Kristu ndiye mugumo wemurayiro. Takamboita chidzidzo chacho. Hatisisiri pasi pemutemo, taapasi penyasha. Takamboita zvidzidzo zvacho. Vakorosi inoti pasana anokutonga pamusoro pesabata. Zvidzidzo takaita. Maybe yambiro yandingade kuti vateereri vabate ndeyekuti chiprofita chaDaniel 11 verse 31 chiri kutotaura Jesu aenda kudenga. Makore atoti fambei. Ekuti munhu kuti aramba achiti hatisiri pasi pemurayiro, Kristu ndimi gumoka, kunenge kuramba hake munhu achingodai pastor. Zvondai ndichikumbira kuti pachidzidzo chinoyaka amenoti mungatibatsire sei, kunyange zvidzidzo izvi zvadzokorwa kuti kusachengeta mitemo yaMwari nesimba ratinopiwa naMwari kumhura, kubharabhadza zano raMwari. Handizoti pangabatsirike sei pastor. Aiwa, Mwari vachatipa chidzidzo. Vachatipa chidzidzo handitika kuti zvitibatsire. Mwari anotarisira kuti mitemo yake ine gumi ichengetwe yakadaro. Simba rekuchengeta hatina. Tinopiwa simba iroro naJesu. Hatiregei kurerutsa mitemo yaMwari, the 10 commandments. Ndokumbira kuti mupe vateereri vedu namba dzekuti vagone kupinda mune mamwe WhatsApp groups ane zvimwe zvidzidzo zviri kumashure. Like patatotaura kudai, kune munhu anenge aiti ko pastor panawo korosi panonzi usatongwe pamusoro pesabata. But pavanodaro pesa apaka havasi kuona kuti pakachinjwa mitemo ine gumi hauzi wesabata wega nemumwe unorambidza kushandiswa kwezvifananidzo. Saka zvese izvo zvingadai zvichinyatsa kupinda mupfungwa dzedu kuti tinzwisise zviri kudiwa naMwari mumazuva ano ekupedzisira. Onekai vateereri. Tinoda kutenda vateereri nesu pachirongwa. Tibatei panhare dzinoteera 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tikosangana muchikamu chinotevera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwimo otungamire tenzi nditungamire semwana awonyara tamu Ungayara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzi tungamire aponda yashikanyanza mananda aondichisa Andichina sororo Dotsamira kunemwika Kandinzwe Eimwi motiti Dinoku